Dear God in Mwari heaven, kudenga, thank you for the Sabbath day and tokutendai for the nezuva rest reSabata and for the nezororo blessing. nechikomborero. I thank you that we can all come together Ndinokutendai nekuti tinogona and kuuya tese be pamwe benefited chete by this tichibetserwa afternoon's Vespers. nevhespasi I yemasikati pray ano. that Ndinonamata your Holy kuti Spirit mweya will wenyu be mutsvene here unge to help uinesu us to kuzotibatsira grasp the importance of what tinzwisise Elder Tess is kuti teaching zvatiridzidziswa us. neElder Tess Help us zvakakosha not sei. miss the key Tibetserei points. Help tisarasikirwa us to nemapoints akakosha. be able to take it away and Tibetserei meditate on it tizvitore and tidzamuse pfungwa dzedu pazviri, allow it to change us, tizvitendere change our zvigotichinja minds, pfungwa change our dzedu behaviors, nemiitiro wedu change the way we think. nemifungiro yedu. And in your mighty name, Muzita amen. raJesu, amen. Amen. Thank you, Marie. Waita That basa was an Marie. encouraging start. Kwakutanga We've lost our board work from last encouraging. night, Takarasikirwa neboardwork yedu which isn't a yanezoro. negative. It's because Hachisi of the chinhu fellowships held chakashata. this morning. Iyi fellowship yakaine meeting nhasi. I was just seeing something on the New York Times that I thought was interesting. Ndandichiona zvinhu paNew York Times chandaona chachiri interesting kutaura. Toziva kuti maelection anga ariko nhasi. Zvasimbisa zvinhu zvatava tiri kuona. Vakataura pointi yemaelection ekuAustralia vachiti coalition iri kudhonzerwa kuright wing pamaissues akawanda. Pane effort yakakura yeveLabour yekuenda kucenter kuti vanhonge mavoters vari moderate. Ndinatasha uyu ataura. Zviri interesting kungozvinzwawo zvichitaurwa pachena. Zvinhu zvatata kuona tichitaura. Kuti pane Conservative Party, maLiberals vari kuswedera kuright wing, Labour ichida kutora mavoters vepakati. Vakaita point yekuti zvazviri strategic vachiona kuti zvine ungwaru mukati nekuti vari kuzama kuda kutora mavoters vaya vari pakati nepakati. Liberal Party ichiwedzera kuenda kuright yasiya macenter voters. Zvasiya boka reveLeft wing rakashama kana tichitaura nezvemamajor parties maviri aya. Zvinongofadza kunzwa izvi. Ndo comment yandandinayo paelection. Nezuro ndakabvunza kuti sei tiri kudzidza zveTrinity. Ndofunga kuti mhinduro dzese dzakanaka. Handina kuona chinhu chandisingatenderani nacho. Zvese zvazviri reasonable. Zvese zvinokwanisa kudefendwa. Asi ndinotenda kuti chikonzero chakanyanyokosha chatiri kuita izvi hachisi kuona kuti zvii zviri kunze, asi kuona kuti chii chirimo mukati memovement, kuzama kudemonstrata kuti zvinoitika sei. Ndakataura nezvemastrawman arguments. Ndoziva kuti mumwe munhu achandinyorera achiti straw person. Handinyatsosiva. Asi image yemunhu wehuswa yatinogona kucreate iri tempting nekuti ndo kunyanya pakatanga cable news ndo zvazviri popular kumativi ese maviri. Kunyange zvazvo veLeft vachivanzonge vari accurate. veLeft vaionekwa senyaya yeabortion vachiti veRight vari kuda kubvisa Roe vs Wade, veRight vobva varamba. veLeft wing vanga vari accurate pane zvavaiita. Maevidence eizvozvo aakuramba achionekwa pachena. Chinhu chinogona kuitwa nevanhu vese vaviri ava. Hachisi chinhu chitsva chiri kutaurwa mumaklasi ano. Takadzokera kulibertarianism apo takataura mafreedom trackers. Zviri nyore. Takaita point iyi kuti zviri nyore chaizvo kuti vematelevision vaende kumaprotests aya vanoona kune maneonazi, voona paine masaini aya akaita kunge swastika.
that's kind of what happened. ndo zvakaitika. News now News is built mazuvano upon yakuvakwa ratings, that they need pamusoro engagement. It's pemaratings. not just there to Vanoda share kuti vanhu vange news, vari it's now engaged, havasi kungoshare increasingly news become a chete, form of yakuita entertainment. kunge entertainment The source. written media is a lot Media safer yakanyorwa pasi ndiyo iri than safer what mazuvano people find on pane cable. zvinoonekwa nevanhu CNN is kind of a pacable headline, yakaita but I kunga would probably naCNN. not watch CNN. CNN I go to a handingaioni written zvangu, source. ndinoda zvinhu But it is zvakanyorwa. based on viewership Inobheswa and pavanhu engagement. vanoona uye engagement So yevanhu if they're vanenge going to vachiona. go and speak to their base, Kana and they're going to vachizoenda go and kunotaura see Freedom nebhesi Trackers ravo in Canada, they're going vachitarisa to take Freedom those cameras Trackers and show their kuCanada, base vanoratidza something bhesi ravo zvinhu sensational. And zviri it is there. The far right is nemahlauzani. there. They'll find a swastika. They'll find a Vanoenda vanoiona neo-Nazi. They'll find a white swastika, vanoona supremacist. zvinhu zvema-white But when they supremacists. do that, Asi the problem pavanoita is izvozvo they manje, miss all these people. dambudziko nderekuti When they find vanhu ava the neo-Nazis, pavanoona maneo-Nazi, they miss Pop, who's been trucking for 30, 40 years, havazooni munhu anga ari and is mutraka concerned about kwemakore erosions of his 30 freedom, ari who's there concerned with his nefreedom grandkids, yake who doesn't want asingadi violence. And that zveviolence, ari is ngoshandira a vana much vake. larger portion of Ndiyo boka that group huru revanhu than ava the neo-Nazis. than maneo-Nazi anowanikwa But muboka when it's iri. all put into this, Asi pazvinoiswa apa, I feel like I should swap this ndoona around sekuti more regai if I give a ndichinje right wing and left wing. kuti zviende So I don't kuright, confuse. so that When we put it ndisakonfuse all vanhu over kuti right here, wing neleft wing. Patinozviisa zvese manje apa, then it's all too easy to say, zviri and nyore not just for people in this movement, kungoti it's all kwete too kuvanhu easy chete vemumovement for muno, those who zviri consider nyore them Democrat kune vanhu or vanozviconsider progressive in the democrat kana United kuti States to say, vari look how good we progressive are, muunited because states we don't voti like swastikas, honai kunaka we don't like kwatakaita nekuti neo-Nazis, hatidi we don't like white maswastika, supremacy, aren't we hatidi great? mawhite It's supremacists too easy to do that. nema We needed to neonazi. go in Zviri and nyore see the kuzviita, argument about tinofanira freedom. kuenda And I pakati apa wanted to toona sell it. argument I yefreedom. wanted to make it look Ndaida beautiful, small ndakazvitaura, government, ndaida kuti zvitonge zvakanaka, ma-small education, government, individual philanthropists, ma-education, ma-individual doing philanthropists that work vachiita of basa iroro educating, rekudzidzisa, raising money vachiraisa to mari support kuti vasapote schools zvikoro and mental health nemainstitution and churches ezvemental health, taking care of the poor machechi and the needy. That's their achidetsera vanhu purpose. varombo So it's nezvinhu zvakadaro. built around such a beautiful Zvinobva argument. I zvavakwa wanted paargument to see yakanaka us to see the chaizvo. beauty Ndaida of the kuti tione argument kunaka so that we could kweargument yacho, identify the kuti tikwanise libertarianism in ourselves kuidentifya and libertarianism then iri have matiri, us see the tobva reality of tazoona when zvokwadi it comes yezvinhu izvi head to head with equality. kana And zvaakudondana what nenhau that is, dzeequality, uye kuti how that is playing out zviri kuitika prophetically sei in the United States takutarisa prophetically over kuamerica civil rights. panyaya And dzecivil then rights. if we don't get what's happening in the last 30 Tikasabata zvinhu years, zvazviri take kuitika it back to kumakore the civil 30 rights apfuura movement kucivil and rights say you like that movement, picture, we need to start tinofanira dismantling the kutanga civil rights kuputsa amendment, patsva civil rights act. ma-xi. We didn't quite get into the far hatina right, the kuzopinda militia mumafar right groups, militia Gavin McKinney's, groups, the vana Proud Gavin Boys, but McKinney, ma-proud that's where boys, you also see ndo all of it. paunozviona And zvese izvi. when it's sold to young men, Pazvinotengeserwa predominantly young varume men, vechidiki, it is sold as a beautiful zvinotengeswa package. zviri package And that is what is so isvonaka, dangerous. And ndo that is zviri what has been dangerous, pervasive ndo zvanga zviri throughout this pervasive movement. And some mumovement people, yedu. a vast Vamwe vanhu minority, but some people have written to me since minority those presentations vakandinyorera and kubva said, mapresentations iwayo I get it vachiti now. I was ndava thinking that kuzvinzwisisa, way. ndaimbofunga I saizvozvo, thought freedom was ndaifunga beautiful. kuti freedom That's why I yakanaka, was doing ndosaka these ndandi things or kuita zvinhu wearing izvi these things neizvi, or acting ndichipfeka this izvi, way. And now I ndichiita can see seizvi. it. And that has been Ndakuzviona encouraging. I just wish it was zvazvichiencouragea. not a minority. So we can't just go to the freedom protests hatingoendi kuma-freedom and see the protests swastikas. toona There is maswastika a reason chete. there are swastikas Pane there. mhaka Because if you're going maswastika to aripo, pursue, nekuti kana iwe ukazotevera there's a demographic in which you pane feel comfortable, and pane there is a demographic demographic in which yaunonzwa you uri don't feel comfortable, comfortable. koita And imwe there is a yausiri reason that comfortable. far-right Pane groups are mhaka comfortable ma-far right groups in asinganzwi that ari kind of comfortable environment. mumaenvironment I akadaro. don't know if how Handizivi many people kuti vanhu have a vangani Netflix vane account. maaccounts eNetflix Or know someone who does. kana kuti vanoziva munhu But anaye. there is, even if you were to, I guess, to spend a little, I don't like to promote Handinyanyi hangu things kuda that cost, kupromota zvinhu but I do zvinobhadharwa, think it is asi worthwhile to ndofunga just kuti
zvakanaka kuti uwane account kana kuti uwane munhu ane account woona Netflix documentary ine 2 parts pana Jimmy Savile. Munhu wese anoziva here Jimmy Savile kuti ndiani? Pana asingaziviwo Jimmy Savile? Kana musingamuzivi, So Molly, do you know who he is? Molly, unoziva kuti ndiani? Hauzivi. No. Kwete. So a few people don't know who Jimmy Vashoma Savile vasingazivi is. Jimmy This is a Savile. very painful documentary. Iyi Does anyone know documentary who he inorwadza is who would like chaizvo. to explain Pane who he is? vanoziva kuti Jimmy Savile ndiani, pane vanoda kuti tsanangurira here kuti ndiani. If not, I'll just open up Wikipedia and do my Kana best. musingakwanisi ndongovhura Wikipedia ndoedza nepandogona napo. Catherine, He was a man, a philanthropist, Jimmy Savile aiva murume, aiva philanthropist, and a fundraiser. Airaisa mari Some health institutions kune mainstitution ezveutano in the United Kingdom, in England, I think. kuEngland ndofunga. And then he was exposed not all that long Akazoburiswa ago for pachena having abused nguva ipfupi girls yapfuura in those kuti institutions. aiabusa vasikana mumainstitution iwayo. Yes. Hongu He was a cultural aiva icon for cultural about icon half a century. kwemakore 50 anokwana years. kuita 50 One years. of the most famous figures in the Aizikamwa UK chaizvo kuUK from about kubva kunana 1950 1950 through to the early 2000s. kusvika He died kuma in early 2011. 2000 An akazofa English kuna DJ, 2011. television and radio Aiva personality on DJ the BBC. weredhiyo Hosted a aibuda number of paTV shows, achibuda including shows pamashow. targeting Mamwe mashow children. ainyanyobata nezvevana. Jim will fix it. He'd Yainzi take Jim will requests fix from it. children Aitora who wanted marequests him to kubva fix kuvana something, and then he'd meet these vanenge children vachida and fix kugadzirirwa things. zvinhu, He then was obva a aita kuti huge vana vagadzire zvinhu philanthropist. izvi. Aiva philanthropist The wrong mukuru. word, but he raised an estimated 40 million Akareisa mari pounds yaikwanisa for kuita charities 40 during his million lifetime. kumacharity Was muupenyu widely hwake praised hwese. for his personal qualities and as a Anokudzwa chaizvo fundraiser. nekufanirisa Problem kwaaita was neunhu that hwake. for over 50 Dambudziko years, nderekuti kwemakore anokwana kuita 50 he was sexually abusing aiabusa mostly nyanye underage women. madzimai vari pasi I pezera. can't express how awful Handigoni that kuzvitsanangura kuti documentary zvakaipisisa is to sei. watch, Documentary iri but it is ngatirionei. so educational on how Rinotidzidzisa kuti society and culture society treats neculture these inobata sei personalities. But vanhu the reason ava. I mention him in this Mhaka context ndichimutaura is because he context had ndeyekuti an order of the British Empire. ane order kuBritish Empire. And one of the reasons he got, and he was knighted, it's Sir akaitwa James knight. Wilson Vincent Savile. Akanzi Sir One of the reasons especially that he was knighted was that Margaret Thatcher petitioned the Queen over and over again. Margaret Thatcher loved aimufarira Jimmy Savile. chaizvo. In fact, the whole royal family loved Jimmy Akagombedzera Savile. royal family kuti When there vamuite was knight national kudaro. emergencies, Royal a family yese disaster, a plane yaimufarira. crash, Apo paita Prince madisaster kana Charles maplane actually crash wrote to kana Jimmy zvinhu. Savile and said, Prince "You're Charles really good with the ainyorera Jimmy public. Savile kuti You iwe tell us, unogona you tell the royal zvepublic. family Tiudze kuti how seroyal we can family respond to toresponda the public, sei. what we need to say, Totaura kuti how we need chii. to how we need to present ourselves Tozvipresenta before sei the public." And he kupublic. sent the royal family, Iye and it was akataura given royal to the family. Queen to read, advising the royal family on how to Akanyora. handle themselves in public And view. then Queen He woadressa was thousands the kuti favourite vaone. of Margaret Thatcher. He was Aifarirwa also chaizvo very naMargaret popular with Thatcher. Princess Diana. Aiva popular She just used to go naPrincess visit him to Diana. hang out. Princess Diana He was aimushanyira chaizvo incredibly vachipambadza popular. nguva vese. But his Aidiwa chaizvo. misogyny and Asi sexual misogyny abuse yake of nesexual underage women abuse was yevanhu not madzimai vari it's not pasi very hidden. pezera And yairi the reason I just pachena. mention him now Mhaka was ndichimutaura because izvezvi of his ndeyekuti popularity with aizikamwa Margaret chaizvo Thatcher. The naMargaret reason Thatcher. Margaret Thatcher Margaret loved Thatcher him aimuda was that she chaizvo was a nekuti right-wing aiva conservative right-wing libertarian. conservative And with libertarian. that mindset, Nepfungwa iyoyo the government needs to be hurumende small. The yaifana government kunge iri doesn't diki. raise money Hurumende to keep haifani kureisa key mari institutions kuti funded. makey institutions arambe achiwana Instead, you mari. have people Une raise vanhu this money. And one he vanoreisa mari iyi. represented to Uyu Margaret Jimmy Thatcher Savile airepresenta what kuna libertarianism was kuna capable Margaret of. Thatcher When you had libertarian just an zvairi. ordinary Paune citizen uine munhu angoriwo go out to the citizen public and oenda say, look, this mupublic institution oti that houses
vulnerable young women ndine needs institution funding. inobatsira And will the madzimai public please vadiki donate to inoda fund this funding. institution? Iye And Jimmy people love him aibva and mari people donate. kuinstitution iyi vanhu vaizvida Government is entirely paanodonate. out of it. Government yanga isiri mazviri. That's the beautiful libertarian Ndo view. kavyu kanonzi kakanaka nelibertarian. These activists that Maphilanthropist aya, are completely maactivist aya, separate to zviri control of big separate government, kucontrol appealing to the yehurumende. good-hearted Anoenda kune members of vanhu society vesociety vane mwoyo to yakanaka help kuti fix and ngavabetsere educate their kugadzirisa society and nekudzidzisa support these society institutions. nekusapota mainstitution But iwaya. because the government was Asi not nekuti hurumende yanga involved, isiri he was involved, then able to turn up in aizokwanisa his car and take kupindawo those mumota vulnerable make young women and otora do whatever madzimai he wayo wanted oita zvaanoda with navo whoever he wanted, whoever he zvaaida wanted. kuita navo And chero. those women, hundreds and Madzimai hundreds iwayo of them, mahundreds nemahundreds, because they were nekuti vulnerable, vaiva vulnerable, because he was nekuti famous and aizikanwa loved uye by aidiwa society. nesociety He was zvakadaro. untouchable until after Hapana he aigona died. kumubata He kusara had put on his kwepaakafa. tombstone after he died, it was good while it lasted. Paguva And rake that was akanyora seen kuti as so zvaiva offensive good to the people pazvazviripo. that he Izvi had zvakavengwa abused, chaizvo that when the nekuti full zvakaratidza kuti scale of his akanga abuse came to aabusa. light, Apa full scale yeabuse they yake took his payakabuda pachena, tombstone under cover vakatora of tombstone darkness, yake tore it up, took it down to a shed. vakaiputsa-putsa. This is like police officers, Mapurisa people vakazviita. who were angry, Vanhu vanga and vakatsamwa it was chaizvo. too late for Zvaa justice zvatopfuura kuti because he was justice too iitwe. popular, because government was not Nekuti involved, hurumende yanga isiri because you don't kuinvolva. take down a great man just Kuti because of a few udhiritse munhu mukuru troublesome young wakadaro women. nekuda kwemadzimai And mashoma they vari kuda spent all kupatirapo. night hammering and chiseling that phrase off of his tombstone, kind of like Hitler's bunker is a parking lot today. Paakaputsirwa guva rake zvakaita kunge pakaikwa Hitler paya paya pango parking lot kuita kuti pasava neanomuadvire. And my ndo extent ye4 yake kuti asarangarirwa kana abva kafa. Ndoda kutora zvinhu zvishoma zvatinodzidza ipapo. Ndiyo danger yetrust ine vanhu, libertarianism yainayo musociety, uye kuti inoempower maindividuals vasina government mukati. Ndo reality yevision yaMargaret Thatcher. Iri horrific. Zvakakosha kuti tione documentary iri kuti tione point iyoyo. So we tried to show how there are these Takazama kuratidza extremes. kuti kune ma-extremes It's aya. easy to see and create Zviri the nyore straw man over kuona here. wobva wagadzira munhu wehuswa say, kudivi iri. "They're all Wotaura iwo neo-Nazis," uchiti or, ava "They're all Roy den maneo-Nazi," Hollander. kana kuti vese vakangofanana naRoy den Hollander. And that's not the reality. Haisiriyo reality. The vast majority Vazhinji are in vari here. pakati And when apa. we see this, Patinoona make kuextreme ourselves feel uku good. tinobva We feel tazviita uke comfortable sitting in tiri here. vanhu We don't vakanaka. realize Isusu that's tiri where most of the pakati apa right wing is. hationi kuti ndo pakawandira vanhu veright wing ipapo. And I hope that Ndinovimba point had come kuti through when we point iyi discuss libertarianism. inobuda It pachena sells patinotaura itself as libertarianism. progressive and Inozvitengesa beautiful. seiri The reality progressive of it, yakanaka, whether you want to asi look at Jimmy reality, Savile, the Civil whether Rights uda Act, kutarisa Jimmy Savile kana January Civil Rights 6th, Act the kana January reality is 6th, always chokwadi awful, and that ndechekuti is the type of zvakashatisisa. way Satan messages. Ndo nzira It sounds wonderful. meseji iyi inoitwa kunge But yakanaka. there's been a lot of talk this Painotengeswa. last week Pane kutaura kwakawanda about last the week white kwakaitika supremacist nenyaya terrorist. yema-white supremacist He's terrorist. here. Ari kudivi raRoy den Hollander. But I just wanted to Asi mention ndachida Tucker kungotaura Carlson pamusoro and his paTucker Carlson popularity. nekuzikamwa kwaanoita. In October Muna October 2018, Tucker Tonight Carlson was the second highest rated news show ndiye in all of prime aireitwa time pamusorosoro after Hannity, with kumanews 3.2 pamashure million paHannity. nightly viewers. Aitaura By April nemamiliyoni 2020, maviewers. Carlson's program Kusvika muna surpassed Hannity as the highest April rated primetime 2020 cable news show, with an average audience of 4.56 million viewers. anga akwirira During the second zvakadaro. quarter of 2020, Tucker Carlson Tonight garnered an average audience of 4.33 million viewers, the largest for any program in the history of cable news. In July 2020, Tucker Carlson Tonight broke the record for highest rated program in US cable news history, garnering an average nightly audience of 4.33 million viewers. In February 2022, Mediaite reported that in the month of October, Tucker Carlson was the #1 watched host among Democrats
in the key 25 to 54 age demographic across all networks. So that is Saka kune 4.33 million 4.33 million people vanhu minus a few kusara who don't kwavashoma intend to engage vasina intention in white supremacist yekuenda terrorism. kumaterrorism That is ema-white 4.33 million supremacists. people 4.3 who do not million consider themselves vasingazvioni racist. sevari And you racist. have the left wing Kune connecting left wing Tucker Carlson ichibatanidza Tucker to a white Carlson supremacist kune terrorist. And materrorist vechi-white 4.33 million supremacist. people in the United States 4.3 would million disagree with vanhu that vasingatenderani because nazvo they nekuti see Tucker vanoona Carlson Tucker as Carlson logical and senge ari reasonable. logical He ari says he's reasonable not racist. anozviti haasi It's in racist here. zviri And there's pakati apa 4.33 ndo million pane people in here. 4.3 More million vanhu apa. people who Vanhu say they are vazhinji Democrats, vanozviti aged between mademocrats 25 vane and mazera pakati 54, pa25 na54. more in that age range Vazhinji of pazera Democrats watch mazera aya Tucker Carlson than watch mademocrats Rachel Maddow. vanoona Tucker Carlson pane zvavanoona Rachel Maddow. That's the scale of the problem. Ndo It's kind of scale frightening yedambudziko when racho we see ende it that way. zvinotyisa kana tichizviona takatarisa takadaro. If we take the Saka message tikatora message isusu and we cut it down toicheka nepakati and we twist it slightly, toishonyorora zvishoma and then we add to that what is left, towedzera izvo zvasaririra. Pane zvasaririra a little of our own towedzera dropperful tumwe tushoma of twedu justification. What we twekuzvijustify. do is Zvatinoita manje we essentially ndezvekuti just it's like processed food. zvinoita We kunge chikafu process chacho the chakaprocesswa. message through our own little factory. Tinogaya chikafu And what ichi it does mumafactory is it puts edu all the bad people over madiki. here, Zvazvinoita and it puts us as left-wing progressives. zvinozobvisa vanhu It's uko not that kudivi simple zvotiita kunge externally. tiri maleft wing It's not progressive. that simple Hazvina internally. kupfava And kunze, we're hazvina going into kupfava men's rights mukati. arguments Takuenda and men's libertarianism rights to try arguments and prove that point. I nelibertarianism agreed kuti with tiprove everything that mapoints everyone aya. said and put up Ndinotenderana yesterday. nezvinhu zvakataurwa nevanhu vese We nezuva. discussed then how do we Takataura vote. kuti tinovhota sei. And I wanted to make the Ndaida point, kuita it point can't be yekuti through what we say we are. hazvisi We kuburikidza have to, when it nezvatinotaura comes kuti to tiri someone like Tucker vakati. Carlson, Kana we paine have to munhu listen akaita to kunge what they Tucker say. Carlson, tinofanira kuteerera kuti ari kumboti chii. Because if we put 4.33 Nekuti million tikaisa Americans here and 4.33 they say that we're maamericans not, uku vachiti they are not, hatisi, they're going to start saying, vachatanga well, kutaura the left kuti wing does veleft wing just put out fake news because I vanongoburitsawo know fake I'm news not nekuti ndoziva a white kuti supremacist handisi white terrorist. supremacist, So handisi muterrorist ini. they start seeing the Vanotanga left wing kuona as veleft creating that wing straw man senge vari argument. And I kugadzira think it damages straw the man cause. Tucker argument. Carlson doesn't come Zvinokuvadza out looking cause. better Tucker Carlson haabudi by kunge achioneka zviri nani understanding the complexity of what nekunzwisisa he's saying. zviri complex The rationality zvaanotaura. and reasonableness Rationality seemingly of nereasonableness what he's saying. yezvaanenge He doesn't, achitaura. I don't believe that Ari he comes kuti out looking better, handitendi izvi, but we anobuda come kunge out ari nani. with a much clearer view of the dangers of Isusu some of our own tinozobuda thinking, especially nemadangers when it comes to ekufunga gender. kwedu nyanye So kana listen to what they tataura nhau say, dzegender. and two, Teerera zvaanotaura. don't listen to what they say. Chechipiri, usateerera zvavanotaura. Because Nekuti when an evangelical apo pastor mupasta says, I am not a member wekuevangelical of oti QAnon, handisi member but yeQAnon, these pedophile asozotanga kuti cults pane in Congress, mapedophile cults arimo these mucongress, pedophiles like Hillary mapedophile Clinton vakaita and kunge Hillary the Clinton, members of Hollywood. mamembers veHollywood. Someone doesn't need to say they are a Hapana, member of a munhu QAnon group. hamunhu It's not really haanidi a kuzviti formalized group handiri that member way. Men's yeQAnon. rights activists and the men's rights Haisi movement, formalized I think movement. that's Men's a rights misleading movement term. It's not such a coalesced movement. imisleading term. It's not Haisi movement necessarily all yakarongeka activists. chaizvo. Haisi All we have movement to do is support their yemaactivists inoonekwa. ideology. If a Chinongofana pastor kuitwa stands nevanhu up and starts kuteera talking ideology. about Hillary Kana Clinton munhu being a akatanga pedophile pastor akatanga wing, kutaura kuti then Hillary Clinton I don't pedophile, care whether or not handisina he basa is or isn't nekuti part of an organized ari part QAnon movement. yeorganized QAnon He movement is here kana kuti kwete. part of that ideology. Ari part And I wanted to make yeideology that point iyoyo also ndo when it point comes yandoda to the kutaura men's rights zvakare arguments. kana takuya It's about the
movements ema-men's rights. Tiri kutaura nezveideology inopromotwa nevanhu. Ndokuvhota kwatinoita. Ndoda kujekesa patinotaura zvatinotaura, Brandon azvitaura zvatinotaura zvakakosha. Elder Paminda neni takataura nezvazvo, vakainzwa point yako Brandon. Dzimwe nguva tinongotaura zvinhu zvega zvatiinazvo, zwi redu rakakosha, asi point yandaizama kuda kutaura ndeyekuti kutaura kunowanzo kumisleader. Haazi mashoko edu ultimately anodetermina kuti tinovhota sei muma-elections aya. Political elections atinotaura kuti ndeye-great controversy. Saka sei kuine sexism yakawanda munyika? Tatu kupinda mumisogyny iri pamashure peizvi. Ndoda kungozviverenga. Takapinda musexism iyo inotenderedza. Takaverenga mubhuku The Gendered Brain. Ndoda kungoverenga kaparagraph kadiki kaakanyora pekutanga kakanyorwa naStephen Gould. Few injustices deeper than the denial of an opportunity to strive or even to hope by a limit imposed from without, but falsely identified as lying within. The way she's using that mushandisire waari kuita pfungwa iyi mucontext yebhuku iyi ndeyekuti anotaura nezvetragedy yeupenyu uye kuti zvinowanzoitika zviri extensive zvakadii kana takuya panyaya dzegender injustice. Gender injustice apo vadzimai vanoshaya maopportunity ekutsungirira kwete pazvinhu zvinowanikwa mukuzvarwa nazvo kana biology, asi pane limit inoiswa nesociety, nharaunda kana culture. Anoti zvinoidentifyiwa zvisizvo, vanhu vachiti chinhu chiri biological, zvinhu zvekuzvarwa nazvo. Iconcept iyoyo yebiology yaari kurwisa, ari kuzama kuratidza kuti izvi hazvisirizvo, haisirizvo kufunga kunoita vese vari muscientific community. Haisiriyo standard thought yeveatheism, hainambobvira yakava ndiyo. Ndoda kufunza kana tichizviona izvi, kana tichiona izvi, kana takuya paSunday law inova ndeye misogyny nekuatakwa kwemadzimai nemarights eve-LGBT kuburikidza nemabranch eusa government uye pasitenderere. Patinozviona izvi nekuescalata tichiswedera pedyo nazvo, toti haisi protestantism yese, haisiriyo honzero. Taida kuona kuti chiri kukonzera chacho chii. Saka chii chiri kukonzera misogyny iyi? Development takananga kuSunday law kana isiri church and state. Pana ane kufunga here maererano naizvi? Anoda kutaura maperspectives anoda kushare tsataenderera mberi? Kwete panguva ino. Saka nchavunza mubvunzo. Midnight cry, purpose yayo ndeipi? Ray, midnight cry, basa rayo nderipi? Well, it's the light that guides us all the way to the second advent. Ndicho chiedza chatakapiwa naMwari chinotisvitsa ku-second advent. Ndiyo textbook answer yakanaka yandinayo. The purpose of light is to show us the way. Basa rechiedza ndere kutiratidza nzira. By
showing us obstacles that might be in our pakutiratidza path, zvimingapinyi zvinogona kunge showing zviri us where munzira, not to tread as much as where to tread. kutiratidza kuti tofambira papi kana kuti tisafambira papi. Sometimes the textbook is the most poetic. Dzimwe nguva But I textbook think you ndo said iri that poetic in zvakanyanya, a lovely asi way. ndofunga kuti wazviisa munzira yakanaka. Just want to draw up what this movement has been Ndoda since kungodhirowa izvo 1989. zvanga zviri movement kubva 1989. 1989. We'll skip to the midnight cry. Tojamba toenda kumidnight cry. Remember, they don't understand the nature of the Rangarirai kingdom havanzwisisi kuti kingdom until you nature get yayo ndeipi kusvikira into this tasvika history. munhoroondo iyi. 14, 16, 2016, 18. 2018. You lose sight of this on the line of 144,000, but like you said, Ray, Pauri this is the mpalaini light that doesn't stop 144,000 shining. unogona kutadza So it's not kuzviona, asi restricted to that. sezvataurwa It's going to go naRay, all the way, and I don't want to chichiedza cut the line for this. chisingazodzimi, It's going to go chinoenda all the nzira way yese through to the Sunday kusvikira law, kusunday law, close of probation, probation, second advent. uye kuuya kwaJesu kwechipiri. But I want to take Asi zvandoda this kutora history iyi especially, nhoroondo iyi so I'm going nyanye-nyanye, to take that saka ndichatora and expand it some more. nhoroondo iyi ndobva ndai-expanda. And we'll just take 2018, Tichangotora 2018, 2019, 2019, 2020, 2020, 2021, 2021, getting tied up with dates. ndaakuita kukanganwa madates. Brody, you had your hand up. Brody, ruoko rwako rwanga rwakasumuka. Answering the question about the purpose of the midnight Ndachida cry, I was kupindura going to mubvunzo say wekuti to midnight wake cry us up. ndei, ndachida kuti inotimutsa. Yes, because what's coming? Hongu, nekuti chii chiri kuuya? Second advent, Kuuya kwaJesu Oh, kwechipiri, the wedding. kana kuti muchato. And before the wedding, the door is shut. Muchato usati waitwa, dhoo rinovharwa. And before the door is Dhoo shut, risati ravharwa, what I want us to see chandoda kuti is tione what it's warning us of is of the ndechekuti Sunday law. iri kutipa warning We know yesunday there's a law. wedding Tinoziva down kuti kune here, muchato and there's uchaitika a uko, shut door, kune kuvharwa and it's kwesuo, complicated, zviri parable complicated, depending on the lesson people iparable want to draw. I rakapetwa, think there's a couple of zvichidependa nelesson applications in yatinoda there. I'll leave that one to kuita. Elder Pane Kaminga. maapplication But akasiyana-siyana they need to ndosiyira awaken Elder because the Paminda. Sunday law is imminent Asi now. tofana And kumuka they nokuti have Sunday law to understand yasvika. it. So the midnight Vanofana cry is kuzvinzwisisa. kind of Saka going to give midnight them cry the sleeping virgins a little ichamutsa bit of a kick. And so mavirgins can't you see avakarara it's voti here? hamusi kuona You here need kuti to be yasvika, ready for this. mufanira kunge magadzirira. And if I can Kana combine some ndichigona parables, kubatanidza maybe I'm not allowed to do maparable that. pamwe You handibvumidzi don't kuzviita. understand what it looks like. Hamunzwisisi Open kuti your yakamira eyes, see sei. what it Vhurai looks like. meso muone kuti inotaridzika sei. Can someone give me the dates Pane for anogona this? kundipawo mazuva ayo asara here? 2018. 2018, That was November 9. tobva Then we taenda had pana May November 2020, 9, takabva taita which May was externally 2020. George Floyd, Kunze internally taiona George Floyd, Apis Bull. mukati taiona Apis 2021. Bull. I've just got 2021 tongue-tied here. ndabva ndagumirwa apa. Catherine, you have a good memory? Iwe unorangarira chaizvo. 2021 we had the formalization. 2021 tine wedding of formalization Canaan. I think that was in pamuchato wekana August. 2021. pamuri naAugust. And then in 2021 we Muna had 2021 takava radical zvakare feminism, neradical feminism. and I think that was in Ndofunga kuti mamuri muna October. October. I don't think I know any. Handifungi kuti ndoziva chimwe chiri kunze kweizvi. When did we do
When did we do LGBT? Ndepapa patakaita LGBT. That was August 2020. Ndiyo August Yep. 2021. So we understood Saka gay takanzwisisa marriage, gay marriage, radical feminism, tikanzwisisa radical feminism, Yep. apis bull, apo tatanzwisisa apis bull. okay. All right. So the virgins need to be awoken Saka because mavirgins the vanofana Sunday law kumutswa nekuti Sunday law coming, yakusvika. and it's coming with a Yakusvika test, ine a test for test them. yavo. The midnight cry is given in Midnight Cry Arkansas inopiwa kuArkansas in muna 2018. 2018. The first angel is First there. angel He doesn't iripo understand the nature of the hainzwisisi nature kingdom, and he's yekingdom, not going to haisi like it. kuzoifarira. But I have so much Asi ndine respect for him. respect I yakakura do believe kwavari. that he had Ndinotenda insight kuti vaiva that nemuono was not human. wanga usiri And I think we human. can learn a lot from his response. Tinodzidza And I don't zvikuru mean kuresponse to be yavo. disrespectful to Handisi kuda someone kuva who I do think disrespectful kune munhu suffered more wandinofunga for the kuti development of this akatambura message zvikuru pakudevelopa than we message ino realize, pane and zvatinoona I nekurealize. still feel the need to show Ndinoramba him utmost respect for ndichifunga kuti his son. tinofanira kuvarespekta zvakanyanya. But his response Asi when he response yavo heard pavakanzwa the message, message wake up, the kuti Sunday law mukai is Sunday coming. law yakusvika, What did he say? vakataura kuti kudii? Marie, did I miss you? Marie, ndakujamba here? I put my hand up for the question you asked before about why did we have a midnight Ndasimudza cry. ruoko ndichida kupindura kuti sei tiine So, midnight cry. I'm not sure if you want to Handizivi go kuti back. unoda kudzokera mumashure here. Oh, I was going to say that it was Ndichizoti to take us out of our zvaizotiburitsa conservative Adventist muconservative mindset Adventist and to mindset, put us into zvotipinza a liberal way of mune thinking. kufunga kuri liberal. And that's very broad to Izvi say zviri that, broad kuti nditaure to ndichidai, prepare us for the Sunday law. but zvaizotigadzirira Sunday law. Yes. Hongu. So it's going to take Elder Saka Jeff, zvichatora Elder and it's Jeff going to wrench him from something. zvovabvarura kubva pane chimwe And chinhu. how does he respond to Vanoresponda that sei when kune he's izvi wrenched from something? pavanodzurwa kubva pane chimwe Raymond. chinhu? Raymond. Didn't he say like after two streams of Havana kutaura information here was taught, kuti like two why did she streams have of to teach information that? yadzidziswa? Havana kutaura kuti sei madzidzisa Yes, izvi? it was offensive. Hongu, zvanga zviri offensive Offensive kwavari. and painful. Zvaivarwadza Because he chaizvo felt he was being nekuti attacked. vakanzwa kunge vaiatakwa. Josephine. I may be thinking wrongly because I Ndogona was kunge thinking ndichifunga about zvisizvo nekuti when ndandichifunga it was said that it's the Sunday law, how pazvakataurwa did kunzi he Sunday law, respond? And I kuti thought vakaresponda he sei. thought it was fanaticism. Vaifunga kuti yava I fanaticism. could be wrong. Ndogona kunge ndiri kutaura zvisizvo. He loved everything. Vakafarira except zvinhu for zvese two streams kusara of information. two He streams of loved information. everything Vakada zvinhu zvese zvakadzidziswa except what I said about kusara Fox News and right-wing kwezvandakataura politics in nezveFox America. News neRight Wing Everything else, politics dzekuAmerica. Raffia, Zvimwe zvese vana Panium, Raffia, general Panium, concept of information war maconcepts as it relates to the king of the north, the information king of the wars, south, king of the north, king November of the 9, south, World War II. zvese He vana World loved War all II of that. Pirates. vaizvida vana Pirates. When Ray said, Zvataurwa he said, naRay why did kuti you have to teach that? He sei didn't mean the whole madzidzisa of the izvi, message. angasuro He ya said, I message love this yese. message. Why Vakati did you have to go and ndandichida ruin message it by iyi, teaching two asi streams of information wazodzidzisirei two and streams of attacking right-wing information American uchiataka politics? right-wing American politics? What's wrong with that? Ko chii chakashata pane izvozvo? That's what I want us to Ndo see. zvandoda kuti tione. Catherine. Are you asking specifically like on the day? Muri kubvunza here kuti musi wacho Because I'm chaiwo thinking chaiwo. about how he said he wanted to go back to Laodicea, but I'm not Nekuti sure if he akambotaura wanted to kuti go that far. ndoda kudzokera ahead. kuLaodicea, but handizivi kuti ndo It zvamukureva. wasn't, because he has a full Hasiri year to izvo develop nekuti that argument. iyoyo argument This was his initial vakaidevelopa after reaction gore. to feeling Ndandichida attacked. initial reaction Because I yavo think it is in that nekuti initial ndofunga kuti reaction, muinitial reaction that iyi, initial defensive posture, kuzvidhifenda kuya that he kwavakaita, hit the nail on the ndo head of what pavakananga he nyaya felt he was yavo, being attacked over. nekuti vakareva kuti vainzwa kuti vari kuatakwa Did he, pachii. I wasn't there, but did he say Handisiko. something about
the next thing they're going to do is like say gay marriage is okay. Asi vakataura here zvekuti Doesn't really muchataura say kuti that gay till marriage yanaka. 2019. Aiwa havana kuzvitaura kusvikira tasvika Now. Or comes later. muna That wasn't his 2019 havana original kuzvitaura concern. We zvakazouya weren't kumberi even uko. teaching gender Tasati equality takutombodzidzisa gender in equality ipapo muna 2018. 2018 Explicitly, it's zviri built pachena into attacking zvava right-wing zvirimo hazvo politics, mukuataka right wing politics. which I'm sure was all the subject of gender Ndiyo had to have been on his mind subject as we're attacking yegender the yaitowo right-wing position. papfungwa dzavo That wasn't nekuataka right his wing position, underlying asi issue. haisiri issue yavo yanga iri pamunhu. Graham, Graham. I was there, and there was lots of different things that were said. Pane zvinhu So I'm not zvakasiyana entirely sure zvakataurwa precisely ndandiriko, the one that you're saka handinyatsiziva kuti talking ndezvipi about. zvamuri kutaura But if I nezvazvo. was to merge a couple Asi kana together from ndichibatanidza that zvimwe time period, it would panguva be iyoyo that a weaker vessel who is a vakataura European kuti uyo socialist weaker vessel is ari telling European me, socialist, an ari kundiudza ini about my munhu kuamerica politics and nezvepolitics how I dzangu receive my information here in nekureceiva the kwandinoita information kuno. yes, Hongu. that is precisely the Ndiyo point I point wanted us yandandichida to kuti see. tione. His first gut defensive position Vakatanga kuzvidefenda was that he was being attacked. And vachiti where vari in that do you kuatakwa. see Ndepapi saying patinoona you, kuti Tess, havasi kutaura kuti are iwe attacking Tess uri Protestantism, kuataka you're protestantism, attacking uri Adventism, kuataka you're adventism, attacking Ellen kana White. kuti uri kuataka That's not Ellen his White. problem in Harisiro dambudziko 2018. ravo muna All those 2018. arguments developed later. Vanozodevelopawo His maarguments initial avo problem was papaya. not anything Argument that yavo we said yekutanga about Christianity, yaisinei Protestantism, nezvechristianity kana Adventism, protestantism the kana Bible, how to adventism kana read. bhaibheri kana kuti toiringa sei. He didn't care about Vava any vasina of that basa in neizvozvo muna 2018. 2018. Raymond. Oh, I thought it might have been Ndafunga kuti that zvinogona kuti the Nethinims and the Ma-Nethinims Levites were being plowed by sources outside the movement. nemalevites vaiplawiwa nemasources asiri Flow mumovement on from that two streams. zvichizonangana ne2 streams dziya. What happens is because Zvinoitika he makes that ndezvekuti argument nekuti vanoita that argument iyoyo he's under attack, yekuti vari not his kuatakwa Christianity, but kwete something chikristu else. chavo asi zvimwe Then zvinhu. in the late months, December Munana 2018, we come December back in 2018 and use the line of the takazodzoka Nethinims to try and takushandisa show line him remaNethinims that kuda it has to be this kuvadzidzisa way, kuti zvinofanira kunge that there has to zvakadai. be two streams of Panofanira kunge information paine 2 externally. streams of That information kind of comes kunze. later to Zvinozouya try and later help him tichizama kuvabatsira see kuti the vaone it's an irrefutable kuti point. ipoint if you follow the isingarambiki reform kana line. uchiteedzera reform line. So yes, that's Saka important, but it hongu kind of comes zvirimo later. asi That zvinozouya particular papaya defense defense of two iyoyo streams. ye2 streams. Brendan. So he felt attacked Saka vakanzwa vachiatakwa because nenyaya this yekuti is more of a question. wangu Did unenge he mubvunzo. feel attacked Vakanzwa because vachiatakwa here nenyaya yekuti it identified what his political ideology zvakaratidza was kuti actually on the political wrong side? ideology yavo yanga iri kudivirisiro. Is that so? Ndizvo here Everything would have been kuti fine zvimwe if he zvese didn't say zvanga that. zvakanaka Is kana that vasina kutaura basically izvozvo. Ndizvo here where he's at? ndo So he pavari felt here ndozvavainzwa here kuti by ndava the victim left coming in. neveleft How is it vaakupinda possible that this left kuti wing zvagona sei is kuti the correct veleft stream? wing ndivo vari Is that something correct he stream. couldn't compute in his Ndo mind? chinhu chavakatadza here kunyatsonzwisisa mupfungwa mavo. Yes, Hongu I think so. ndofunga kudaro. It's just that there's Kungoti pane when he hears two streams of information, pavanonzwa kuti which 2 is the streams of midnight cry, information and inova iyo he midnight cry digests that. vobva vadzvidzeya. He is upset that Zvinovarwadza Wednesday night where prayer meeting is chitatu cancelled, and we ichocho all stand in front of the panokanzurwa room, prayer and I try meeting and bury ini myself in the corner. pandakamirawo murume iyoyo It's- ndiri pakona. He is upset Vanenge that varwadziwa not once was it about how we read the asi Bible, zvaisava zvekuti or what tinoverenga we were sei doing with Ellen bhaibheri White kana kuti quotes, taakuitei nemakotesheni or that aEllen we're White attacking. He kana spent kuti by that taakuvaataka. period, he spent
20, 30 years attacking nekuti Adventism. period iyo So care if we vakaspenda attack 20-30 Adventism. years He vachiataka spent 20, Adventism, 30 years going down on white quotes to 20-30 make years points. vachienda kumaquotation We weren't aEllen White vachisa attacking mapoints. him on the Tati level sikuru of kuaataka his religion. palevel yereligion yavo. If we did, he Dei would have come takadaro back vaigona with kutsoka a religious argument. He neargument does do that. yereligion. But it's Vanozozviita months, havo a year later, gore ratopfuura that he's able to scramble together religious vanozongonzve arguments to fight tsvaga-tsvagawo this. maarguments ekutirwisa. But that was not Asi what this fight was ever really haisiriyo about. kurwa Josephine. kwakanga kuripo. Josephine. I'm guessing, but I think was it his political stand? Kwaiva here kumira kwavo politics kwavo kuti vakaswedera kuright side pachinhambo chekuleft, uye zvaizoreva kuti vaakufana kuchinja. Let's guess. Kungofembera. Yes, to a degree. Hongu, but to a degree. Yes, to a degree. I just don't want to give out what I think until I get through people's questions. So I'm sorry if it's not a very good answer yet. I'll come back kusvikira to it. ndanzwa mibvunzo yevanhu But it might not ndichazodzoka hangu help just to blurt out what I pamwe think if mhinduro yangu people still haina have points to make. kubetsera. Marie. Marie. It seems from what Zvinoita Graham sekunge said pane that zvachitaurwa the fact naGraham that kuti you were a imi female muri and munhukadzi that the message uye was coming from meseji yaibva outside of kunze the United States of kweAmerica, America. This seemed to kuti be zvakaita more sekunge of a issue than anything else. ndiyo yaiva issue pane chimwe chinhu I'm chose. sure there was more to Ndoziva it kuti than pane that, zvimwe but zvakawanda zvazviripo pane izvozvo chete. definitely they must have Asi been very big izvi zvazviri issues zvikuru, in his mind maissues for anga him ari to mupfungwa actually dzavo spell that out. kuti vakwanise kuzvitaura. I think it added to the Ndofunga feeling kuti of being zvakawedzera bruised. kufeeling yekunge varwadziswa. Sure. Chokwadi. Brandon. In what Graham said, Pane zvataurwa naGraham you know, European kuti socialists muri or European coming in, socialist intervening in, vachipindira telling it seems nationalistic zvinoita kunge zviri as well. nationalistic. I don't know. You've got external people coming in, Kana uine vanhu yeah, vekunze vari kuuya kuzopindira vachitiudza telling me what is right kuti and wrong. zvakanaka I'm nezvakaipa not sure. ndezvipi. I'm just trying to get my head around Kuzama it. kungoda kuzvinzwisisa. Josephine. What I'm going to say might sound offensive, but I'll say Zvandichataura it zvinogona kunge zviri because I don't offensive, asi ndichazvitaura mean hangu it that way. I nekuti handisi just kuzvireva want to nenzira say iyoyo. what I Ndoda kungotaura think. zvandiri kufunga. Do you think it's because Unofunga here kuti he feels that vainzwa this whole thing is being wrenched kuti from zvinhu his zvese izvi hand? vakutorerwa kubva mumaoko avo? The message Meseji is going to a different kuti messenger, yakuenda kune mumwe mutumwa, that he wasn't aware of. He loved this, he loved that, he loved kuti this other thing, but he wasn't vaizviziva aware of asi vaisaziva certain kuti things. He zvimwe didn't zvinhu understand it. nekuzvinzwisisa Could God be giving kuti it to someone Mwari else anga akuipa meseji kune mumwe munhu to carry it on, kuti aenderere mberi nayo, and he feels hurt? ivo vakanzwa vachirwadziwa? This isn't kind of getting to the point that I wanted to make. Hazvisi kunyatsosvika But just going papoint off what yandoda he said, he saw the kutaura, Midnight asi Cry. hongu vakaona He midnight cut cry off the bit about 2 streams of vakacheka information zvimwe and zvemu 2 gathered what streams was left. He twisted vakabatira what was zvakasara left vakashonyurira zvanga zvasara what he kuti zvikwane pane more suited his beliefs, and then zvaisuta he started mabeliefs his avo, own, ndobva vawedzera zvimwewo zvavo including pamusoro, concepts kuwedzera such nemaconcepts as akaita kunge predicting all kinds of events, predicta Panium, maevents epanium all kinds of things. He nezvimwe went through zvinhu this zvakawanda. exact process Vakaita process yese between the iyi giving of the Midnight pakati Cry when he pekupiwa finally left. kwemidnight cry So kuzosvikira there is, vachizosiya. I think, in that process, Ndofunga kuti the muprocess feeling iyoyo that mune this feeling message yekuti is no message longer, iyi it no longer suits him. haichava But why does it vakwani, no longer suit him? asi What sei did it attack that vasingachakwani he message felt he had to do ataki this? yavakanzwa kuti Sharon, ndinofanira kuita izvi you don't yaiva have to answer ipi? that precisely. Unogona kusaanza izvi zvandabvunza hako, asi pindura hako. I'm not sure if this is how relevant it is. Handizivi kuti zviri relevant but sei, it's more of a question, I asi guess. unenge mubvunzo.
I've only really heard bits and pieces ndakangonzwawo zvidimbu zvidimbu to kuti his response. response yavo yanga iri ipi, But asi was it that he could see yaiva here nyaya yekuti vaiona through the two streams kuburikidza ne2 of streams idzi information dzeinformation the issues kuti vaiona maissues that would come aizouya that he would have to address kuti as in vaizofana like kumaadress feminism, akaita kunge LGBT. feminism, LGBT. I know it was very early Ndoziva kuti early kwakuchiri on, zvaichiri very early ipapo. that was just I don't know if it was a question Handisi or kuti a ndo point. mubvunzo wandandinawo here kana ndopfungwa dzandandinadzo. Works either way. I do believe that the increase of knowledge of the Sunday law in Ndinotenda kuti increase of 2019 knowledge is yesunday law muna feminism, 2019 gender ifeminism, equality. igender equality. Formalization of understanding of the Formalization Sunday law is yekunzwisisa Sunday law 2021. ndi 2021. Radical gender feminism, equality. radical gender And equality. both of them, Uye zvese zviri zviviri. both of them are left-wing concepts. Ma-concepts They e-left are wing. not right-wing, they are Haasi not ma-concepts conservative, e-right they wing, are hazvisi absolutely conservative. not libertarian. Haasi tombori libertarian. Both of them are left-wing Zvese zviri concepts. zviviri And ma-left so wing I'm concepts. sure Saka that ndinoziva kuti everything that comes packaged zvese with the zvinouya left wing, zvakarerekera whether ku-left it was on wing. in his conscience, Kuti zvaiva mupfungwa mavo here kana kuti mupfungwa dzakadzikadzika dzavo, that was part of what he was ndo hearing. zvimwe zvezvinhu zvavainzwa. I'm going to take, so I do think your point is valid. Ndofunga kuti point I'm going to yako take iri Molly valid. and then Ndichatora Lynn, and then Molly I naLynn, will wrap up then ndobva this ndapendera discussion discussion part. inoi. Molly? Molly. I think from the response that he gave, Kuresponse especially yavakapa what Graham ndofunga was kuti saying, pane is that zvachitaurwa naGraham he feel weakened vakanzwa kunge when the midnight cry came vaweak with two pakauya streams of midnight cry information. He ine two realized streams of he was information. exposed Vakabva vaona ivo kuti him being nationalism vakaratidzwa pachena kuti vari nationalistic, vari and then he sexist. knew by the two streams of Vakaziva kuti information ne that two streams the movement dzeinformation would be split. movement iyi ichatsemurwa nepakati chete. And that's why he responds so Ndosaka defensively. vakaresponda vari defensive. I don't know, but I mean, that's what I'm getting. Handizivi asi ndo zvandiri kufunga. No other part of the message attacked him. Hakuna imwe message That's why he was not yakavaataka, defensive ndosaka to any other vanga part of the vasiri message. defensive kune imwe part yemessage The point I ipi want zvayo. us to bring us Point to is yandachida kuti precisely tisvike what pairi was ndeyekuti attacked. chii chakanyatsokuatakwa, Because what was nekuti attacked was chakaatakwa his haizi Adventism. chisabata chavo. Then, Lynn. Yeah, I was going to say some of his traditional Ndanchazotaura Adventist kuti views. However, mamaviews avo I was also echisabata going ari to say traditional. that Asi he had a ndanchazotaurawo kuti very literal to vanga literal vaine literal to literal perspective of prophecy muono from wavo what I weprofesi wanga uri literal to observed, literal. and we all did. I Tese mean, not just tatiinawo him. iwoyo. And he really had a very patriarchal Vaiva view. nemuono uri And I patriarchal. think that Ndofunga kuti there, even though kunyangwe he voiced vakataura the political perspective that challenged him, the two political streams of perspective information, I yakavachallenja think ye2 that streams of really information. Ndofunga kuti izvi highlighted, and zvakaratidza that's why it pachena. was seen to mention things like, the Ndosaka weaker vessel vaizotaura and zvekuti weaker that sort of vessel thing, nezvimwe because zvakadaro, nekuti how it kind of would have been really hard to zvazvakavaomera compute kuti how vafunge nezvazvo, that would fit into his kuti biblical zvaizokwana sei patriarchal perspective of mumuono wavo worldview, really, webhaibheri and wepatriarch nemuono that wavo couldn't wenyika. sit with the democratic. Well, he couldn't sit Ivo with the havana democratic kukwanisa view because kubvumirana it had nemuono to sit wedemocratic. with the it's gone out of my head, the opposite to the democratic. Republican went out of my head. He kind of, it just really didn't compute in his Hazvina kunyatsokubatana mupatriarchal view yavo worldview and his religious worldview, nereligious worldview religious yavo anything. nepolitical view yavo. Hazvina Would have been very challenging. zvakanga zvichivachallenja. That was my thought. Ndo kufunga kwandandinako.
At this stage, with two streams of panguva iyi information, we're ne2 not streams of going information into two streams within tasati Adventism. We kupinda haven't done mu2 that. We streams haven't done two dzeadventism streams within tasati Protestantism. apinda mu2 We streams don't do two streams dzeprotestantism within hatina kuita Catholicism 2 until streams late 2019, dzecatholicism over a year later. All tatopfuura we've done gore is go into the ndopatakazozviita United States chatakaita itself, look at takangoenda Donald Trump, kuamerica look at Fox tikatarisa News kuno versus Donald Trump, CNN, look Fox at News Tucker versus Carlson CNN, versus Rachel Maddow, for example, Tucker and Carlson say versus that Rachel these Maddow two semuenzaniso sides tikati that are mativi fighting in the maviri United aya ari States kurwisana is muunited partisan fight states over the Sunday ndo law, kurwisana kuriko and that kwesunday law Fox News uye and that Fox News stream nestream and iyi everything, nezvese including Trump, that zvichisanganisira it's Trump connected to, nezvakabatana is the naTrump stream that ndiyo is stream wrong and the stream that isiri will iyo bring about the Sunday ndiyo law. stream So inounza we haven't Sunday law. gone into Saka tasati tapinda attacking his mukuataka Adventism, chisabata his chavo kana religion. kuti chitendero What chavo. I believe Zvandinotenda Elder kuti Jeff was Elder saying Jeff vaitaura was not you're attacking my religious hakusi kuti beliefs, not ataka that you're chitendero attacking changu the Bible or kana the reading of Bible Ellen White, kana kuverengwa not that kwaEllen you're White, attacking kwete kuti uri Adventism or kuataka Protestantism. chisabata kana What he said was Protestantism. you are attacking Chavakataura my ndechekuti culture. uri kuataka culture yangu. I don't believe it would Handitendi have kuti mattered zvaiva if I was nebasa Australian denda ndiri munhu wekuAustralia and a woman kana kuti denda ndiri or mukadzi a kana kuti Californian man who watches Rachel murume Maddow who's wekuCalifornia left anoona wing Rachel Maddow ari and left male. wing I ari don't murume. think it would Handifungi have kuti made him accept the message zvaivaita kuti anymore if vabvume I was message from some liberal denda from ndiri California muliberal wekuCalifornia or some socialist kana party. musocialist. I didn't vote for the Handina socialist kuvhotera party socialist primarily, party. by the way, so I mustn't be a socialist. Don't know why that came to Handisi mind. kuti sei zvauya But mupfungwa it's dzangu, not a. asi I don't think that was the handifungi kuti core issue. ndo What he papaine said nyaya. was you're Zvavakataura attacking my ndezvekuti culture, muri and it's kuataka culture culture yangu. that I want to say is Culture the ndo cause. yandoda kuti ndiyo honzero, It's not haisi Protestantism. Protestantism, It's not religion, haisi it's chitendero, culture. And we need iculture. to Tinofana understand the kunzwisisa difference musiyano between the two. uripo pakati pezviviri izvi.